Mukomana shimurisei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Nyaya yangu inorwadza zvisingaite. Mukoma, kana uri murombo unogona kungoita zvose zvose. Urombo unogona kuita kuti munhu ange achitengesa upenyu hwake nekuda kwemari shomanana. Ndine confession yangu yandinayo. Zita rangu muchanditi Memory, uye zvekare ndinogara muno muJoburg. Ndiri kutambudzika nemwana wangu ari kurwara nepfungwa. Mwana uyu pari zvino ndiri kugara naye. Ndinotongosiya ndakamukira mumba nekuti handina kwandinokwanisa kuti ndinge ndichimusiya, nekuti amai vangu vakashayika last year muna October. Amai vangu ndivo vainge vachigara nemwana wangu. Zvino ndiri kuona kuti hazviite kuti ndinge ndichiremedza dzimwe hama dzangu, because mazuva ano kuti upenyu unotoda kuti unge uchingogara uchishanda. Zvino unozogona here kuti unge uchishanda iwewe uchifanira kuti unge uchizochengeta mwana anenge achirwara nepfungwa. Saka pandakanzwa zvichinzi mwana ainge ava kugara achingorohwa nekushungurudzwa nedzimwe hama dzepedyo, ndo pandakabva ndachizongotora mwana. Ndakatora mwana ndobva ndachizouya naye kuno kumuna January. But iyi zvakaoma hama dzangu. Mwana anongoswera akakirwa mumba naamai vake, iniwo ndinenge ndiri kubasa. Dai zvainziwo Murungu aindibvumidza kuti ndige ndichigara pabasa, zvimwe kuda zvingadai zviri nani. Saka ndinogarawo mulocation. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti ndo zvandinoita. Mwana wangu ndinomboedzawo kuti ndige ndichitaura naye kuti ange achinzwisisa kuti ndo dambudziko riripo, uye zvekare ane mapiritsi awo aanonwa anoita kuti dambudziko racho riite senani. Mwana wangu kuti ange achizosvika pakutanga kurwara nepfungwa, haana kuzvarwa akadaro mukoma. Akatozvarwa ari mwana ainge ari right, but pane zvakazoitika izvo zvakazokonzeresa kuti mwana wangu ange achizotanga kurwara nepfungwa. Mainge muri mugore ra2014, ndainge ndichangobva mukusununguka mwana wangu mukomana muno muJoburg. Ndaigara kumikuku kuDeepsloot. Ndainge ndisina kana cent, ndisina kana chikafu, uye baba vemwana vainge vakatiza vakaenda kuKZN. Ndakazvara nemuSouth African aidriver makombi. Handina kana kuzombomuwana kubva zvandakabatira pamuviri. Aida kuti ndige ndichibvisa nhumbu, but ndakati nhumbu handingaibvisi. Saka ndaishaya kana mari yekutenga mapampa. Apa iniwo wacho ndine chirwere. Saka mwana uyu kumuzvara ndakanzi ainge asingafaniri kuti ange achizonwa mukaka wangu. Saka ndaingorarama nekumutengera mukaka wemumagaba. Mwana wangu aichema nenzara zuva nezuva. Panguva iyoyo ndainge ndichipota ndichiita mapiece job. Pakuzoita mapiece job pane umwe muNigerian mukadzi akazondibvunza kuti seiko mwana wangu achingogara achichema nguva dzose. Ndakarondedzera dambudziko rangu kwaari mukadzi iyeye. Akati, uri kuda mari chete ndiyo iri kushota. Ndikabva ndati hongu. Saka akabva ati ainge aine umwe muNigerian uyo waainge achida kuti ndige ndichizotaura naye. Paakataura nyaya yemuNigerian, pfungwa dzangu dzakangoti zvimwe kuda ainge achida kuti ndinge ndichizopota ndichiita mapiece job ndichiitira muNigerian wacho iyeye mapiece job. Handina kunge ndakaziva kuti munhu iyeye uyo wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoona iye akatoromba. Saka ndakabva ndachizoenda kwaari. Akati, Memory, I heard about your suffering. I want to help you. I can give you a piece job, but I also want a small favor from you so that my business can grow. Aita zvokutengesa hembe dzemumabhero. Saka akabva achizoti kwandiri, ndinoda kuti unge uchizondipa pampa raunenge wachinja mwana first thing in the morning. Asi ndinoda pampa iro rinenge riine poop. Haufanire kuti unge uchirirasa, unongorichengeta wobva wachizouya naro kwandiri. Akati ainge achazondipa mari. Haana kundiudza kuti ainge achazondipa mari panguva yacho iyoyo. Ino ndakangogamuchira ndikati it's fine, dhiri iri riripo kungomupa pampa remwana wangu. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda
ndichapiwa mari yakawanda kwazvo. Mangwana acho makuseni mwana wangu akamukawo achidurura achiita mudumbu. Ndokubva ndati pampa rekutanga randakachinja rakati razara netsvina, then ndokubva ndachizorisa pasaiti ndikarisa muchipepa bag. Ndakamufonera akadhiraivha akauya kudeep salute. Ndakabatikana because mari yakangondipa yainge iri 4000 rands. Akati kwandiri, memory, usaverenga mari iyi ndichiripo. Yainge iri muenvelope mari yacho. Saka sezvo ainge anditi ndisaverenga mari aripo, ndakangobata ndikanzwa sekunge mainge maine mari yakawanda. Akazoti aenda, ndopa ndakapinda mumukuku mangu, then ndokubva ndavhura envelope ndikaona kuti mainge mungori ne4000. Ndakabatikana mukoma, but pasituation yandainge ndiri ndakaona sekunge yainge iri mari yakawanda. Saka ndakabva ndatobhadharawo renti, ndikatenga chikafu, hembe dzemwana. Ndakazviudza kuti zvainge zvisina kana basa. Fast forward, mwana wangu akazoti ava kukambaira. Ndaiona kuti mwana ane dambudziko riri paari. Aikwanisa kungoti zviya kana chitamba nevamwe akaenda kugomba remarara aitanga kudya tsvina kumarara ikoko. Saka ndaingoti zvimwe kuda nekuti achiri mwana mudiki, but zvakaramba zvichingoitika. Akazoti ava pazera rekuti anofanira kuti ange achirizina ava kuma 5 years. Aikwanisa kuti kana akawana tsvina, ingava iri tsvina yembwa, aitotanga kuidya. Vanhu vemulocation vainge vava kutozviziva kuti mwana wangu ndizvo zvaanoita. Pano mumwe mukadzi muSouth African uyo akazoti kwandiri, mwana wako uyu dai waenda naye kuchipatara because zvaanoita pfungwa dzake handione sekunge dziri right. Mukadzi iyeye aishanda kune imwe crash. Akati ndinoziva vana behavior yavo, uyu anoita sekunge haana kana pfungwa dzekumbofunga kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zviri dangerous here, plus kungodya tsvina mumabhini. Mwana wangu akatomboita sekunge achabatwa nekolera mushure mekunge adya tsvina iyo yaakasangana nayo kumabhini. Mwana wangu aingotanga kungoridza mhere asina kana kumborohwa. Aita sekunge pane zvinhu zvaari kuona mudenga. Aiti kana akatanga kuzviita zvinhu izvi ngori usiku ndainzwa kutya kwazvo. Saka mwana wangu iye pari zvino anotongorwara nepfungwa. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Ndakaenda kun'anga ndisati ndauya naye kunoku. Ndaenda kun'anga ndakabva ndaudzwa kuti pfungwa dzemwana wangu dzakabatanidzwa netsvina iyo yandakapa muNigerian. Saka ndizvo izvo zvakaita kuti muNigerian wacho business rake ringe richiramba richingoenderera kumberi. muNigerian uyu handina kuzombomuona zvekare. Ndakambodzokera ndichida kunotaura naamai vaya vakandipa mafone numbers emuNigerian, but vakazotama tisina kupedzerana. Vaingoti ndichakubatsira, but havana kana kuzombondibatsira. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano vedare. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. N'anga iyo yakandiudza kuti mwana wangu akashandiswa nemaNigerian mushure mekunge ndatengesa pampa rake. Saka iye ari kuda mari. Zvino mari yaari kuda yakawandisa. Handikwanise kuti ndinge ndichiwana mari yakawanda kudaro. Ivo vakati vanoda at least up to $5,000 ndiko kuti vange vachikwanisa kundibatsira. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Hakuna kumwe kwamunoziva here uko kwandinokwanisa kuenda kuri cheap. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Vakatengesa pampa remwana ne only 4,000 rands. Hanzi ndakazviita mainge muri mugore ra2014. Hanzi mwana haachatori zvakanaka kukuzoswera makamukira mumba ko kana akazofunga kutamba kana nestovhu otsviramo mumba imomo. Hameno kuti tingavabatsira sei vanzvadzi vedu? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makaviga uchitopa changu. Murume akaita mistake yekudanana neni
anobva achizotongobhuroka zvake, because inini ndine laki uye zvekare ndine laki rakaipa rekutorera varume laki ravo, not kuti ndinge ndichizopfuma, but kutongokutorera laki rako. Saka mukomanashi inini ndakatanga kuita zvekutengesa muviri wangu mushure mekunge ndarambana nemurume wangu. Ndakashungurudzwa kwemakore akawanda ndigere mumarriage, ndakatoroorwa ndikatochata, asi zvanguwo zvakaramba. Handiziviwo kuti akandisundidzira mhepo ndiani, Mwari ave naye zvake. Back to my story. Ndakabva ndachizouya muHarare ndichibva kumusha kuMondoro. Ndakabva ndatanga kugara neimwe friend yangu uyo wandichati Faith, uyo ainge achigara kuEpworth. Faith uyo aibata mari yakawanda. Pandainge ndiri kumusha ndainge ndisingatozvizivi kuti Faith basa rake anoita zvekutengesa muviri wake kuna 4th uko zvakare nekuma avenues. Saka ndakabva ndachizojoin nawo ndikati ini handingambozvitadzi zvinoitwawo naFei. Saka takabva tachizotanga kushanda tose, asi ndakaona kuti ndainge ndichitambura nekushaya macustomers. Ndaingowanawo mashort time kupiwawo mari dzisina kana dhiri, asi zvose zvakazochinja apo paakazoti ainge ava kuda kuenda kuMozambique. Ndakati uri kuda kuenda kuMozambique kunoita sei? Uri kuda kuenda kunohodha here? Akati kwete, kuMozambique kwandiri kuenda ndikuda kuti ndige ndichinorinyowa zvinhu zvangu. Saka iye akangoti ndine mafuta angu andinoshandisa kuzora, haana kuda kundibudira pachena. Akati mafuta ekuti ange achizoglowa. Ndikati ndinoenda newe because ndaiona kuti Fei uyu aibata mari, ainge akatotenga motikari nebasa rake rekutengesa muviri wake, uye zvekare kumusha vainge vatori neshop pamba pavo. Saka ndakazoenda naye, taendako kuMozambique ndopandakazonoziva chokwadi kuti iye ainge akatorombera basa rekutengesa muviri wake. Saka takazoti tiriko kuMozambique, iye apedza kuitirwa zvaainge afambira, ndakabva ndachizoendeswa kumakuva. Ndaendeswa kumakuva ndakanotora ivhu rekumakuva ndikanzi ndinge ndichiri mwaira kuZimbabwe. Ndakatarisa kwatainge tabva ndikaita saizvozvo. Tadzoka, iye ndiye ainge akaudzwa zvekuita, ini handina chandainge ndichinyanya kuziva pamhiko dzacho. Akazonditora one day ndokubva achizoenda neni kuWarren Hills. Tasvikako takaenda pane rimwe guva, akabva achizoti iri guva iri iguva reumwe ainge ambori hure, ainge aine mukurumbira muno muHarare, akashayika kudhara. Saka chichera ivhu nechekumusoro uko uye naro, iye ainge akamira about 5 meters kubva paguva ipapo. Ndakaita izvozvo, tapedza kuchera ivhu ndakabva ndachizonzi ndige ndichizogeza naro ivhu iroro. Saka ivhu iri ndaigeza naro makuseni ega ega. Izvi ndakazviita kwemazuva 3. Saka ndaiti kana ndageza kudaro, kana tasvika kubasa, hamukoma motikari dzimwe dzaitongomira kana munhurume achitongoda kungokubvunza madirection, but ozongotanga kungofila something about you, then aibva achizokuudza kuti ari kuda kuenda newe kulodge. Vamwe vaizototanga kutochema mushure mekunge apedza kuita basa rake ari pamusoro pangu. Ndomubvunza kuti uri kuchemei? Obva ati kwandiri, I am a married man, ndanga ndisati ndakambozviita zvinhu zvakadai, zvichireva izvo kuti vanhu ivavo vanenge vatobatwa pfungwa dzavo neivhu iroro rekumakuva. Ndakafungidzira kuti ndaifanira kuti ndige ndichizongozviita only once, then ndongoramba ndichingoita mari. Handina kunge ndakaziva kuti zveurombwa unongogara uchingorinyowa. Mukomananshi iko zvinozvi ndinoita mhiko dzekuti sometimes ndinoenda kunogezerako kumakuva. Ndinenge ndichitya zvipoko kana kubatwa. Ndingasatrenda here mukoma kana ndikazobatwa ndichigezawo ndiri kumakuva. Apa ndakatokwanisawo kutotenga kamotikari kangu, but mari chaiyo se ina Faith handina, because iye akandiudza kuti akachekeresa mwana webrother yake, ndokusaka akakwanisa kuzovhura shop. Manje inini ndiri kutya.
ivhu iri rekumakuva rine simba rinotyisa. Kubva pandakatanga kugeza naro handizivi chinonzi bad day kubasa. Macustomers anomhanyira kwandiri kuita kunge nhunzi dziri kuenda panyama yakaora. Kunyangwe ndakamira nevasikana vanenge vakawanda vakanaka kundidarika ini. Varume vanosiya vose ivavo vachiuya kwandiri. Ndinokwanisa kupinda mubhazi mukombi, but varume vanenge varimo vanenge vava kungotaura neni. Ende kana ndakagara pasaidi nemurume wandinenge ndakagara pasaidi naye, anobva atoti anoda kundibhadharira mari yangu without any reason. Nditori nemagneti yerudo kuvanhurume, asi chinondityisa ndichocho chekuti ndinofanira kungoramba ndichidzokera kumakuva apa ndinoenda ndiri ndega. Handitendedzwe kuti ndinge ndichienda ndiine umwe munhu. Rimwe zuva ndakatomboona umwe mukadzi ainge achifamba ari kumakuva, but mukadzi uyu chinenge chainge chiri chipoko because aichema chiti ndoda kudzokera kuMalawi. Apa ndakanzi ndikasangana nezvandinenge ndasangana nazvo handifanire kuramba ndakazvitarisa, ndinofanira kungoignore. Ini ndoita basa rangu randinenge ndafambira. It is not easy. Kune vanenge vachida kuzoromba, zivai kuti kana watoromba watosaina contract nezvigure, kubuda kwako unobuda wakatarisa mudenga 6 feet underground. Ndo zvatakaudzwa neng'anga yacho kuti mumatare mangu hakuna munhu anozonzi anodzoka pano achiti zvinhu achazvidi kana kuzoenda kuchechi kana kuti kung'anga uchiti hauchadi zvinhu izvi. Ng'anga yacho yakati contract yemhiko dzake inozopera kana watarisa mudenga wakavhara maziso wafa 6 feet underground, vakufushira. Hanzi ndo painozopera contract yacho. Ende chinondityisa mukoma all along ndaingoti ini zvechivanhu hakuna, but zvandakaona akatondiratidza zvimwe zvidhori zvainge zviri mumatare make. Saka kana wafa zviya, inini kana ndikanzi ndafa kana kuti Faith akafa, mweya wake unoendako ikoko, munozosara muzongoviga. Hama dzangu pandichangonzi ndafa ndichatotanga kutofamba netsoka ndichienda kuMozambique semafambiro atinotongoita. Kunyangwe ndikanzi ndapedza gore rose ndichifamba kana mwedzi wose, ndichafamba netsoka dzangu asi ndiri mhepo ndichienda kuMozambique. Hama dzangu dzichazosara dzondiviga dzotora mutumbi wangu kubva kumochwari, but panenge pasisina kana mweya, pasisina kana munhu. Handitombozivi kuti ndichazovigwa kupi, ndichavigwa muHarare here kana kuti ndichavigirwa kuMondoro. Once ndafa hanzi ndichadaidzwa ndobva ndaendako ndozonoshandiswawo mumatare sekushandisawo kwavanoita mhepo dzevamwe vanhu avo vainge vakamboromba. Saka zvinhu zvinotondityisa kuti saka kana ndafa ndozvichaitika kwandiri, ndichava muranda nekusingaperi nekuda kwekuti ndiri kungodawo mari kuburikidza nebasa rangu randinoita rekutengesa muvheri wangu. Chimwe zvekare icho chinondivhundutsa nekundirwadza ndechekuti murume wandinenge ndarara naye upenyu hwake hunobva hwachinja. Kunyangwe zvikanzi ainge ambori munhu ane mari dzake, anosangana nebad luck. Ng'anga iyo yakandiudza kuti ivhu iroro pose pandinorara nemurume, mweya wehureriya rakashayika unobva wanomonera pamurume iyeye, unobva wachizoita kuti ange achizosara angori munhu anenge asina protection yaMwari kana kuti vadzimu vake. Anenge ava kungoraramawo, kungoperekedzawo vamwe vanhu mukurarama. Chose chakaipa chinonzi chinofanira kuti chinge chichiitika pamunhu chinenge chichazoitika paari mubusiness nemukurarama. Saka zvinhu zvakadai zvinondirwadza because ndinotanga kufunga kuti varume ava vanouya kwandiri vanenge vatoriwo nemhuri dzavo, vanenge vaine vakadzi vavo, apa vanenge vabatwa pfungwa nemishonga yangu. Ndiyo nyaya yandiinayo kuti ndige ndichibuda mazviri zvinhu izvi handikwanisi. Ndakaona varume vakawanda vakabroka mushure mekunge varara neni. Mumwe murume ainge aine motikari dzakawanda achiita zvekutengesa motikari, iko zvinozvo anofamba netsoka. Ininiwo kune rimwe divi ndiri kutovakirawo amai vangu imba kumusha, ndine kamotikari kangu kandakatenga. Ndinewo zvimari, handizorare zvangu nenzara, but handisi mupfumi. Ndiri kudawo kungopa yambiro kuvarume avo vanofamba vachihura muHarare. Chenjerai vamwe vakadzi vamunonhonga mumigwagwa.
havasi vakadzi vose avo vamunongoona vachifamba vanenge vaine mweya yakanaka inenge yakagara pavari. Unokwanisa kunge uri munhu ane mari dzake but wongodanana nemunhu akaita seni wobva watobhuroka kuzotoita murombo kweupenyu hwako hwose. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, munongoziva kuti upenyu hwemuno muSouth Africa hwakaoma. Hunoita kuti munhu ange achizogumisidzira aita zvinhu zvaainge asingambofungidziri kuti anokwanisa kuita. Muchanditi Sara, ndinogarawo muno muJoburg. I am a hairdresser. Ndinoshanda mune imwe saloon iri muJoburg muCBD. Business rangu mukoma rakatomira, maclients haasi kuuya uye zvekare mari hadzisi kubatana. Saka pane umwe murume uyo wechiMalawi wandichati Isaac, uyo wandava nemwedzi mitatu kubva zvandakatanga kudanana naye. Handina kutokwanisa kuenda kumusha muna December because mari handina. Isaac murume ane rudo zvikuru, asi ane zvimwe zvaakandiudza maererano nebusiness rangu. Rimwe zuva ndakati ndichidemba nenyaya yekushaya maclients, Isaac akabva ati kwandiri, ndinokwanisa kukubatsira. Iye ari kuti kunyika kwavo kuMalawi hanzi vane mamwe mafuta awo avanoshandisa semafuta elaki. Hanzi asi mafuta awa mashandisirwo awo ndeyekuti makuseni kana paya ndasvika ndinofanira kuti ndinge ndichizomopa saluni yangu, ndinosanganisa mafuta iwawo nemvura nesipo ndobva ndatanga kukorobha kuitira kuti vanhu vange vachizouya kwandiri. Iye akati vanhu vanozozara musaluni mako sezvinongoita nyuchi pamukoko wehuchi, asi ini ndiri kunzwa hana yangu ichirova. Mukukura kwangu mukoma ndakangokura ndiri munhu anonamata. Amai vangu vanonamata, kana ndikataura navo vanongonditi pfugama unamate mwanangu, zvinhu zvichachinja. But so far kana ndakazvitarisa handisi kuona sekunge zvinhu zvichachinja, zviri kutoita sekunge zvichawedzera kuita worse. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Ndiri kutya kuti kana ndikaramba help yandiri kuda kupiwa naIsaac ko kana akazondisiya achinditi handibatsiriki, kana ndikagamuchira, ndiri kutya mweya wangu nemweya yevana vangu. Handidi kupfuma nhasi ndozochema mangwana. Ko imi munozvionawo sei? Ndibetsereiwo. Pane akamboshandisawo mafuta elaki anenge asina njodzi mukati here se zvaari kutaura? Iye ari kuti it is just a shortcut. Uchaita mari yekutoti unozotogumisidzira wava kutondichengetawo baby. I need advice kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Hanzi pane akamboshandisawo mafuta elaki here, kana aripo akamboshandisa mafuta elaki akasazopandukirwa nazvo, hanzi ngaandibatsire mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Lakson uye zvekare ndiri makanika. Ndaitoshandira Mercurius Motors pandainge ndiri kuSouth Africa. Ndakazobvapo nekuti permit yangu yainge expire. Varume kana ukawana mukana, especially kana uri kunze kwenyika, unongowana mukana umwe chete wekuti unge uchiita mari, hauzombofi wakawana mukana zvekare. Vadzimu vangu vakandivhurira. Ndakabva ndachizowana macustomers maviri, vamwe varume mapolitician ekuMozambique vainge vachida maBenz 6. Ndakati pano ndoita sei? Ndakaronga nemamwe maMoscan. Taronga kudaro, saka pamaMoscan mamwe awo andainge ndichiwirirana nawo painge paine umwe ainge ari technician
iyeye kana kutogadzira tracking system anokugadzirira ende anoziva everything about magetsi emotikari. Saka takati taronga kudaro tikabva tati tainge tichazorova Bosch. Motikari dzatakarova Bosch idzi dzainge dziri padealership baba, but dzainge dziri motikari dzainge dzakamirira kuti dzinge dzichizokolektwa. Takadhila namanager muIndia wepadealership ipapo. Laki ratakaita nderekuti motikari idzodzo varidzi vacho vakange vanonoka kuisa insurance uye zvakare netracking system. Apa ndava kutoda kutokupai advice kune vaya vanotenga motikari through a bank. Make sure kuti kana wangonzi motikari waiwana unofanira kuti unge uchitoisisa tracker musi iwoyo wazvinonzi you have been approved, because once vava kuti vanenge vava kuzokubatira mari, whether motikari yabiwa iri padealership kana kuti kwete, unofanira kuti unge uchizoibhadharira motikari iyoyo kusvika wapedza kuibhadhara. Takaronga nemuIndian motikari dzakabiwa mukoma. Pamotikari idzi dzakabiwa painge paine Range Rover 1 iyo yatakazonzi sezvo tanga takati tikuda Mercedes Benz, Range Rover iyi tanga tisina basa nayo, saka mava kutitengesera ne cheap price. Cheap price pachinhu chausina kumbogara wakatenga here mukoma. Takarova rimwezi Bosch rekuti panotoda kana zimovie kuti vanhu vange vachinyatsokunzwisisa zvakaitika ipapo. Asi ndakati ndiri mumotikari ndichidriver motikari, because takaenda nekunonzi kukomati put hana yangu yairova, so ndichidriver motikari isina kana manumber plates. Motikari yandaiziva kuti kana ndikangomiswa nemapuritsa handina kana explanation. Ndainge ndakangozviudza kuti sezvo ndiri makanika ndichatongovaudza kuti ndiri kuita road test, but road test pakati peusiku here, iwe wabva kuJoburg, road test kunobuda kukomati put. Tasvika mune kamwe ka location tisati tayambuka border, motikari takatombogara dzainge dzakangovharwa nemazitende pamba patainge tichigara ipapo. Then zvakati zvaita takazouya tikazotorwa nevarungu. MaSouth African vanongovenga isu maZimbabwean vanhu vatema, but mazhet anorohwa nevarungu. Varungu ava pavakasvika hana yangu yakarova, because ndakafungidzira kuti ainge ari mapurisa, mabhuwa chaiwo aya emumapurazi anopfeka zvimashoti. Saka motikari dzaifanira kuti dzinge dzichinonogara pane rimwe purazi. Takadriver motikari usiku, iye murungu ari pamberi, ndokubva taenda kupurazi kwake. Dzakanochengetwa papurazi ipapo, tairara mumotikari. Then nguva yakazoti yakwana, ndokubva tachizotorwa nomumwe musoja kwava kuenda nesu kuborder, ndokubva tachizoyambuka. Vanhu vose ava kuti vakabhadharwa mari handizivi. Ini chandinongoziva ndechekuti takazoti tasvika kuMaputo, mari yakati yawaridzwa patable yainge iri mari yakawanda. Ndakapiwa mari yangu iri kuma-US dollars. Ndikabva ndachizokwira bhazi, ndikabva ndachizodzoka kumba, but hana yainge ichirova because ndainge ndiine bag rainge rakazara nema-US dollars. Nazvino mukomanashi ini ndiri kuita mudya ndigere, mhuri yangu iri kudya ende tiri kunakirwa neupenyu. Tinoita sekunge tinogara kuAmerica, isusu tiri muno muZimbabwe. Ko mungandidi mari dzangu ndinadzo, ndava nemakambani zvekuti kunyange zvikanzi chinenge chabvondoka, maloya ini ndinawo. Ndo zvakanakira mari. Kana uine maloya, nyaya yacho inokwanisa kuita 10 years ichingonzi iri kuenda kukoti. Mwari vakandiropafadza vakandikomborera. Ndiri kungoti kwauri mwana wevhu, kwaunenge uri ikoko, kana ukavhurirwa mikana nevadzimu vako, haufanire kuti unge uchitambisa mukana iwoyo, because dai ndainge ndakaita benzi rekuti pandakakwanisa kuwanawo mukana wekuti tinge tichiburitsa motikari, brand new cars, todzidriver motikari idzodzo toenda nadzo kuMaputo, panotoda zvivindi kutoita musoja. Zvimwe kuda ndikadai ndichiri muSouth Africa, apa permit hausisina, wakangomirirawo kuti unge uchiita zvemadays. Ini varume kunyange mukandijajaka, zvina kana basa, nekuti tose titongori vatadzi. Mutsvene wacho ndeupi? Ndiro shoko randinoda kungokusiyirai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi saka mutsvene wacho ndeupi? Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi dai ndainge ndisina kutora advantage, zvimwe kuda ndingadai ndichingoriko kuSouth Africa ndichingorarama nemadays. Hei, yapakaipa. Vakaita zvivindi akomana kuenda kuMozambique vachidriva motikari dzisina manumber plates.